chokwadi muri yeZimbabwe kungobvunza wangu zangu chirangu asi chokwadi chiripo muri yeZimbabwe muri kuzimbabwe ndiri mupenyu ndakasimba asi kungobvunzira wamuzi wangu asi chokwadi chiripo ndechekuti ndiri kusozipambirawo zvangu ndiri pasi pamubvuri womuzukuru wasekuru mwana ndiwe kubereka uyu redu wendi wekugua ndapota pane pandiri kufamba nemurume akasimba kana ndichiti akasimba ndinoreva kuti akasimba chikonzero nokuti akasimba saka zvakasimba chinoti akasimba redu wei ane donzi kozva muri kutaura kunge muri pasi pemvura muri kupika nai baba Isabel. Ndiri kachana muzukuru wasekuru kutaura kuno kwatiri kuita ndine anenge ndiri pakati payo timbozivisa muri yeZimbabwe ndezvakaitika zvose mukoma KB chikonzero vanenge vakamirira vachida kuzvinzwa tisati tadzika mukoma KB tikati urasanguka kana kuti tasvika chipinga chikonzero vanenge vacherera kuti zvoda kuti zvifambiswe sei ndibva ndangotanga zvangu papa pakapindira itinzwa baba Isabel. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya ndakauya nayo last week yekuti kune amai vanobva kuWarren Park amai nemwanasikana wavo mwanasikana aine mwana wake zvakare ane 3 years ari musikana vana vese vakaenda kunogara pabhesi remutoriro mushure mekunge mukadzi ambotiza pamba achienda kuimba yefamily akazoenda kumurume akambenge akamuroora vachibva vanogara vese vari po3 amai nemwanasikana mwanasikana nemwana wake ane 3 years mwana uyu achibva azobatwa chibharo kubata kwakato mwana chibharo vanhu vakatedza kuzochichaitika mushure mekuti amai vake vakomana nemaboyfriends avaitamba navo akanoba foni vaenda kunoba foni amai ava nenyaya dzekudhakwa vachibva vapiwa line refoni yakanga yakabiwa ndokubva vatekwa nemapurisa achibva vabatwa chikonzero vaishandisa dhata rimwe remalines emafoni akaita sei akabiwa vachibva vasungwa kukasara mbuya vakatiza kana nzvimbo yekukwekwe vaenda kudaro kuna mbuya vakazotora mwana kuno kuHarare vatora mwana kudaro vachibva vaudzwa nemanextdoors kanzi tererai kana mwana wenyu achienda kunorasa mvura anoita senge munhu mukuru bhazari mwana mudiki hatizivi kuti vanonzwa sei kuti kana mwana achiita wiwi zvinoreva kuti afanana nemukuru kanzi mudiki ichokwadi muri yeZimbabwe chekuti akazoenda kunotariswa mwana uyu akaonekwa kuti akabata chibharo auri kuti abata chibharo kune vakazotsvaga pandaitaura nyaya paya kuti mwana aitaura kuti ndakabata chibharo nanengi bati zvikazoongororwa kunzi zita raari kutaura izita rebhesi Zimbabwe regai ndikuudze vakomana veZRP Zimbabwe Republic Police nezuro vakabata munhu uyu akabatwa ari kufungirwa kuti ndiye akabata mwana chibharo ari kuenda kunopika kumatare edzimbosha mangwana mukati meguta reHarare. Right, murume uyu akabatwa makambotaura kazvekuti murume uyu aipota achienda kakurimandi kunoona amai vemwanasikana uyu wakabata chibharo. Ichokwadi ichocho muri yeZimbabwe but mapurisa akazoita kusagurudzo kusvika vabata munhu saka izvezvo akavharirwa akachengetedzwa nemapurisa ndobva ndabva doko ndine mashoko anosungisa nekurwadza muri yeZimbabwe mukati menzvimbo yandiri kutaura iyi nzvimbo yandiri kutaura muri yeZimbabwe munoziziva kazhinji kuti ikangotaurwa zita rayo kuti ndekupi vakawanda vanotara kufunga kuti mai weyo zvabva sei rega ndingoti paka gokwe chekugokwe chiri kuti tani ko baba Isabel. Nyaya ndiri kutaura pana pamukoma KB yakaitika mukati menzvimbo inonzi Gokwe kana ndichitaura kuti Gokwe ndiri kutaura kwaChifi neMangwe headman Mavheneke sub kuBhamba kune chimurume angave makore 90 years 1935 ane kudaro murume uyu akamboita mukadzi akaita vana vake vaviri asi wane mari nokuda kwekutupa kwake mwana akashaika kukasara kune vazukuru varipo asi murume anga achigara ega asina mukadzi murume uyu akasvika pakurwara zvekuti neukama munzvimbo yaanogara nenharaunda akamutenderedza vaimupa chikafu vanhuve vanogara padhuze kusanganisira neukama vachienda vachimupa chikafu imomo but panoratidza kuti pakazoita nguva murume uyu asina ari kuenda kunomuona kusvikira murume uyu afa kuti vanhu vazoziva kuti murume uyu akafa vanhu vakatozoona imbwa kuti 50 meters kubva mumba maanogara zvichitodhonza munhu uyo ende muri yeZimbabwe regai ndikuzivisei mukaenda paWhatsApp channel yedu munoona mupicture kana kuti piki remurume uyu akadyiwa nembwa nyama dzasara shoma ende mukatarisa ipapo kune vakasvika padhuze muchaona kuti chaipi kana kuti makonye aripo makonye aya ari pakati pemutezo unenge waora dzimwe nyama dzisingakwanisa kuora dzikaoma makonye acho asiri kuwanda waya makonye akagara panzvimbo akaita senge pakatombooma asi mutumbi watodhonzwa 50 meters
kubva kuma ndo pakazoonekwa vanhu vakazivisa mapurisa mapurisa vakachora mutumbi. Saka zviri kunetsa kuti izvo kana aimbopiwa chikafu nevanhu kunguva iyi iri kuratidza kuti munhu uyu akaora, nyama dzisina kuora dzikasvika pakuoma, imbwa dzakadza kutodhonza kuenda naye kureva kuti vaipa chikafu kana vaimbomuona vakatorawo nguva zvakare vasina kuenda kumunhu uyu, ndobva angofa, imbwa dzikapinda dzikamudhonza dzikamukwekweresa. Saka ine mukaenda paWhatsApp channel mhuri yeZimbabwe muchaona zvakare kuti izvo munhu uyu ari kuratidza kuti munhu wakare. Saka ndiri kuti mhuri yeZimbabwe, vanhu vanenge vaine vanhu kana vehukama vamunoona vachirwara mudzimba dzavo, kunyanya vanogara vega, ngationanei nenguva kana kuti maisa munhu wekuti iye pazuva ndiye anoenda kunoona munhu uyu kuti mangwana kana pane chinoitika aripo munhu anenge achikuzivisa kuti nhasi zvakamira sei, nhasi zvakamira sei, nekuti murume uyu akasvika pakutotorwa nembwa dzekuti dai pasina kutorwa nembwa aitosvika kuti nguva yakareba imba yese kuzara makonye. Zvakatika mukati megusha randira kuti gokwe murume uyu anga akura sei? 90 years. Aigara nani pambapa? Aigara ari 1, anga sina munhu waigara naye, aingogara ari 1. Saka kufa kwakaita vanhu havana kuziva kuti murume uyu ashaya, vakatozoona imbwa dzakutosvesveredza kana kuti dzakukwekweredzaka mutumbi wemurume uyu. Icho kwadi mhuri yeZimbabwe, imbwa dzichitobvutirana dzichitorovana mutumbi wemunhu. Ya zvakaoma. Ko veukama vanga vari kupi? Veukama vange varipo, ndo pane question mark vagarewo munzvimbo kuti izvo kana maitaura imimi kuti zuva rakasikwa naMwari maenda muchinopa munhu wechikafu, mutumbi uyu huye dzese idzi kusvika apera sezvizvi zvinoreva here kuti maendesa chikafu kandi makamboendesa, kwete kuti manga muchiendesa. Dai maiendesa dai makatozoona kuti munhu asvika panguva yekupera, iko zvinozvi aora, iko zvinozvi aita sei. Saka zvinoreva kuti manga musisaende bati makamboenda. Ya zvakaoma nematambudziko baba Isabel. Tinotenda nebasa rakabatwa nemapurisa kumbari. Mubvunzo uri kubvunzwa nevakawanda ndewekuti yes, mapurisa vakaenda kunobata murume uyu ane chokuita uye ari kufungidzirwa kuti ndiye akabata chibharo mwana mudiki, asi bhesi racho iroro rakapwanywa rakaparadzwa here? Bhesi risati rapwanya mukoma KB ndinokona chipatara mukati mevanhu vogara mukati menzvimbo iyi vachiti tanga takamirira urongo hwamanga makataura kuti kuchauya vakuru vanokwanisa kutibvunza, kwanzi takamirira Zimbabwe iri kushevedzera, takamirira kushevedzera kuti apa neapa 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 tinopaziva nekuti hakuna bhesi rematirari zvisingazikamwa. Ichokwadi ichocho. Aiwa kati chabata pamwe chete kana kushevedza kapa nhepfenyuro mutauriro wemapurisa Commissioner Paul Tembanyati kuitira kuti vatibatsiridze kubudikidza nenyaya iyi yanetsa muZimbabwe, nyaya yezvinodhaka, nyaya madrugs pamwe chete kane mabhesi. Tinokubatai manje papa Isabel, todzoka kwamuri regai kati mbonzwa kamashoko kubva kuvasawira vedu. Ulisai kunai muzukuru wasekuru. Zviri kufambira kule. Muzukuru wangu kana ndiri kure so ndinonzwa kuti pane chinhu chisiri padhuze. Asi kana muri padhuze munenge muchida kunditarisira pasi mimi. Ndakakupedzerai padotite munozviziva. Vagari vedu tichotikana kuvashevedza kuti senda izvo tumira mashoko muzukuru noruze. Asi wakatanda boso panoti ndakakupedzerai kudotite orati tsudzirai tinzwe. Chokwadi mhuri yeZimbabwe, ndiripo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsodzura dziri kuitika matima nawose nyika ino. Ndinoziva kuti chimwe munenge makashibata ikoko mhuri yeZimbabwe. Ndine nyaya update yenzvimbo yandinoshevedzera kuti Headlands mhuri yeZimbabwe yekuti kune murume akaroora mukadzi wake mukati meHeadlands. Ndokubva vaita murume wakaroora anga aine mwana 1 ane makore 25 to 26 years. Asi iye murume uyu achigara nemukadzi uyu vakabva vaita vana nokwana kuita 5. Murume uyu achibva danana nemwana wemukadzi. Mwana womukadzi achibvaita nhumbu. Zuva rekuti mwana uyu akudawo kupona mwana wake ari mwana womukadzi achigara nastepfather, mimba yakaramba kuponeka mune zvakanaka kusvikira mwanasikana anzi nevanhu pupura. Paakapupura akabva apupura kuti aiwa stepfather baba ava kana kuudza mai vake kuti aiwa bama murume wenyu ndiani mwana uyu, ndiani pamuviri uyu. Amai ipapo vakabva vadonha kudaro time amai vadonha vakatakurwa vakaendeswa kuhospital amai vachibva vasvika vachiga vafa. Baba vakazodonhawo zvakare vakaita senge vaita stroke. Izvi zvokutaura kuno kwatiri kuita vari kungotendedza mukati meimwe nzvimbo havasi kuonekwa. Saka baba nemwanasikana akamitiswa nastepfather izvezvi havasi kuzivikanwa kuti vari kupi. Hama ndo dziri kungoonekwa. Amai vakabva vafa. Hama dzemukadzi dzakabva dzauya dzikagara kurodhi dzichishevedzera kuti mwana wedu akafa uyezve murume uyu haana chaanga akabvisa. Murume uyu anga chitori kleki kune rimwe purazi raanosevenza risimo mukati meguta reHarare. Vakati tiri kuda mari vakagara kurodhi.
Tikuda mari nokona kuita 5,500 plus mota. Mati vanatezvara vakati vari kuda mari kubva kumukwasha kuti vasvike parufu uye vazoviga hama yavo. Vaida mari nokona kuita 5,500 plus murume yanga motokari yaifamba yerudzi Land Cruiser. Akati oda 5,500 plus Land Cruiser yachona. Murume achibva chema mari ikashekwa nekuti anga asingaonekwe. Hama dzachona dzichibva dzabvisa mari nokwana $500 pamwe chete nemota. Kutaura kuno kwatiri kuita vakanoviga $500 plus Land Cruiser mota. Asi chakanetsa vanhu ndechekuti vanatezvera vachingopiwa mari nezuro guva risati rapera kucherwa. Vanhu vachichera guva vanatezvera vanga chero kubhawa vachitotamba. Avaiwe hama dzemurume hama dzemukwasha ndidzo dzakanegotiata nanatezvara kuti 5,500 yakawandisa tiri kukwanisa kuwana $500 plus mota vachibva pavanatezvara guva richiri kuchera vanatezvara vanga vari kupi vakatori kubvawa vachitohudzadza. asi hama yavo yakazovigwa here? Hama yakazovigwa mukoma KB. Mukwasha ari kupi izvozvi? Mukwasha nemwanasikana wakapa mukadzi wakapa mwana havasi kuzikanwa kuti vari kopi. Ko motikari iyi yanga ichidiwa natezvara vakatoenda nayo mushure mekuipiwa? Yakanga yatitiswa mapepers akambanyiswa mapepers singazoti nezvira kazobude rebari chakatanga mapepers ekuratidza kuti tichawirirana mapepers tinge tagadzirisana nokuti kana pasina kuitiwa mapepa anogona kungomuka vakachinja wedza. Mainzwa update yekupi yekuheadlines. Saka chemuzukuru chacho mukoma KB ndine nyaya yepanyanga vachifika terere sabhuku sapfure kune mukomana nemakore angwana 20 ari kuona kuti 17 years. Mukomana uyu zvaakaita masikati machena akabva pamba abva pamba ndokuenda kumagadheni. Aenda kumagadheni ndo kuno kune mombe dzanga dziri kumafura ndobva atinha imwe mombe ndobva aipinza mugadheni ndobva aisunga makumbo ekumashure ndobva anotsvaga matombo ndokunounganidza matombo kumakombo komombe. Apo mukomana uyu anga asina kutopfeka kana hembe imwe chete ende paakazoonekwa anotoonekwa kuti hembe dzake dzimwe dzanga dziri kupi nokuti panga pasirina hembe paingori na iye nemombe varipo 2. Ndobva aunganidza matombo ndokubva areba zvekuti aenzane height na iye nemombe. Ndokutaka kuita mombe mukadzi. Aita mombe mukadzi kuchibva kwasvika vamwe mai ndokumuona mukomana uyu. Mukomana ndopa akatiza matombo achidonha iye achidonha ogo mombe isara yakasungwa mukomana achibharwa pasi akanyanga kurwisi. Ndikuona kavidhio kamukomana kachimhanya nomumakwezi kachimhanya kasina heti. Avaiwe inonzi chinyi kai? plus 263. So mukomana uyu mombe yaiganya nayo mombe yaishina nayo imombe yani? Imombe yemwe munhu wemunzvimbo imomo. Saka amai vakaona zvinhu izvi vakabva vaenda kumba kwavanoziva kuti mombe dzindekwanhenge ndokunovasvika kumba kwachida kuvaudza ndokunowanika kuine mukadzi chete kusina baba. Vachibva vatora mukadzi ndobva vaenda kugadheni zvikanzi mombe haisi yenyu here? Onai matombo aya mwana wokanhengi akakatokwira apa achitoshina kuita mombe yemukadzi. Muridzi wemombe anove ndiye mukadzi ndiye akasunungura mombe iyi. Ndobva vaenda kumba ndokunoudzawo vamwe vanhu next door baba vanga vasipo. Baba vachidzoka zvikanzi ini mombe harichaidi ndobva vatina mombe yavo ndobva vasvika kumba kwemurume anova ndiye ane mwana akaganga nemombe zvikanzi ndauyawo nemuroora wenyu. Zvikanzi kudini nababa vane vakamukwasha? Baba zvikanzi izvo ava asi baba manje mukwasha ava ndisevere. Okay. Ndisevere nekuti ndova nemwana akadanana nemombe. Right. Ende mwana uyu haana mombe haana chingwa 17 years anotochengetwa ona baba. Baba vachinzwa inyaya iyi nekunyara vachibva vatora mombe yavo mudanga vachibva vapa baba ivo vachibva vatora iya muroora uyu ndobva vaisa mudanga. But chiri kurwadza vanhu vemunzvimbo makaterere ndechekuti nyaya iyi yakaitwa basi nemunhu ane mwana akarororwa kumba uku nemunhu ane mwana akaroorwa ndiyo mombe nemwana akashinga nemombe uyu. Nyaya iyi haina kuendeswa kwasabhuku, nyaya haina kuendeswa kwamambo. So vanhu vari kuchema vachiti ivo babavo vakatora mombe iyi zvichienda nevanhu veutano Zimbabwe zvinoita here kuti mombe yakamboganga nemunhu zuva rainourawa inodyiwa?
iwo baba vapa vakaitorera kugara nayo nanhasa isati yaurawa iri kufamba iri mukati medzimwe mombe. Varoda kuita sei? Varoda kuzoitengesera hani? Kana iri nyama varoda kuti idyiwe nani? Sei nyaya dzakadai so anonzi makuna chisiwoniko kuti mombe itori mhoso kubva kumapurisa mutemo wenyika kusanganisira nemadzimambo. Pavari kuichengeta mombe uyezve vasina kuripota varoda kuenda kupi nayo ende varoda kuita sei? Vagari vokwaterere vakakwanisa here kusvika kwaSabhuku kuti vanonyevera Sabhuku kuti ndo zvaitika munharaunda? Ndo zvavari kubvunza buri yeZimbabwe vachiti tinosva tivavakidzane vati mukatibatsirawo kuti kana nyaya yakadai so tinoshandisa nzira ipi kuti tiudze vakuru kwanzi takutomhanya. Ko iye mukomana uyu akatiza asina kupfeka ari kupi? Mukomana akatiza asina kupfeka ari kutofamba aripo izvezvizvi atoripo akatodzoka pamba. Asi vanhu vari kuchema vachiti saidhi randiri kutaura iri isaidhi rinobatanidza zvakare neumambo hwekwaSaunyama. Kudhuze kwakari kwaSaunyama ikoko kune murume zvakare akatoonekwa futi achiganga nenguruve. Rini? Patopera nguva pane nguva zvakare aganga nenguruve ndokubva kusaka izvezvo hasi kutoonekwa nguruve yakatozourawa yaonekwa zvakare ichibatwa kuti mukadzi nomwe munhu. Saka vanhu vepachinzvimbo chipadhuze vanenge vakuita senge kichijairira kuti mombe kana zvipfuwo zvinoitwa vakadzi. Asi hakuna madzimai ikoko? Madzimai ariti ndakambodarika nekwe ini. Saka chii chiri kuitika? Ndo zvasingazive kuti nyanga chii chiri kuitika kuti vanhu vabate zvipfuwo. Haisi nyaya yekutaura yekutanga yekudhara takamboita zvakare iri nyanga zvakare. Zimbabwe. Orati baba Isabel ndisati ndatora kanhare taingodaka kuti mungotipawo kamashoko. Papati zviri sei? Zviri kufamba re papa Isabel. Aiwa mukoma wangu zvakarongeka zviri kutsebuda zviripo. Zviri kuchebida pane here chamasara nacho chamungati kuti turu kumhuri yeZimbabwe? Ichokwadi mhuri yeZimbabwe rega ndikuzivise mhuri yeZimbabwe kuti ndiri panapa izvezvi ndine update yandichida kuzama kutaura mukoma KP yenyaya iya yakaitika mukati meguta reHarare yokuti amai vakazowanika vachiramba kubva pamba pemukwasha mushure mekuti kukwara kwandaita uku zvakonzereswa nemukwasha wangu nemwana wangu. Chikonzero mwana wangu kurwara kwanga kuchiita mwana wake ane 9 years achidonha pasi achibuda furo. Vanhu vakaunganidzwa veukama kubva kuhama dzemukadzi nehama dzemurume mubatsira akashivedzera kuti izvo zvandoda kutaura panapa hongu ndingazvitaura zvangu asi hazvitakuriki chikonzero chichazokonzeresa but ndichaita zvandoita ini kuti mangwana mugoona kuti angachikonzeresa zvinhu izvi ndiani. Amai vakazobuda vari mukati mekutaura mushure mekubatsira mubatsira aita zvinhu zvake achishevedzera kuti veduwe ndiri kukumbirawo pamuri kugeza mvura iyi mumwe nemumwe ngaataure kuti ari kutaura maererano pambeni kurwara kwemwana pakashayikwa ataura. Amai vakazowanikwa chikoniwa kubuda mumba vachishevedzera kuti iwo zvipinye kufamba inini ndiri kunzwa sekuti inini pane chinhu chirikuda kubuda kunzvimbo kwangu senge panguva yandoda kuenda kunozvibatsira mutoireti saka handichakwanisi nokuti ndiri kutonzwa senge chinhu chiri kutofema. Saka kana chichifema chinogona kundipurisa kana kundikuwadza zvakaita kuti amai vaite sei? Yes papa. Network yacho inenge yatiza papa Isabel. Sorry vari kachana rega itedze kuabata zvakare tinzwe kuti update kuti ko hambu yavakazoita sei pamba pemukwasha sezvo variwo vanga vachinza vanga vachikonzera kurwara kwemuzukuru. Yes papa Isabel network yanga yambotiza. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe saka zvakazoitika ndisiti amai ava vakazokwanisa kutaura zviri pachena mberi kwemwana wavo pamwechete mberi kwemukwasha kuti mukwasha wangu nemwana wangu handidi kutsvaga nganga kana maprofita ndinozoda kundiudza panyaya iyi ndini makonzeresa chikonzero iniwo ndinoziva kuti sei madaro ndini ndaida kudya mwana wenyu saka panapa handibvi kusvikira inini maita kuti ndirarame. Mukwasha akashevedzera kuti handikwanisi kubatsira navo mai ava uyezve inini mukadzi handichada nenyaya yekuti waiva kudaro mwana wangu uyezve ndinogara navo sei iwo mwakadzi wangu aina mai vanoshandisa mishonga zvakadai. Vanhu vakawanda vakapindira vachiti usaramba hako mukadzi asi chandinoda kureva mhuri yeZimbabwe ndechekuti mwana zvake pari zvinoti mwana ari kunzwa zviri nani asi ndakazotaura nemukadzi achishevedzera kuti upenyu hwangu hwafumuka munzvimbo mandakaroorwa asina chimiro nokuti pese pandinofamba ndinenge chimodzi ndiuya ana mai avo mwana wake saka inini ndafumuka zvekuti ndiri kurwadziwa kuenda kumusha kwedu ndingasiya musha here
kana murume ari kuti anditendera kugara ndichagara hangu Zimbabwe ndifumuka ndiri munhu ari kunyara peshe pandofamba ende dzimwe dzenguva kukarwara munhu kunyange kuhospital kunyange munzvimbo iyi unotozwa vanhu vachitaura vachiti iwo avazi mai vandengere vachizama kutaura inini ndiripo ndinoshaya zvokuita Zimbabwe handizivi ndaita sei asi ndakataura nevakuru vamwe vari kuzama kukanisira murume wangu kuti ndigare pamba tigogara tigovakasa mazuva ose asi kunyange mwana akazopangwana ndichararama sei mukati mevanhu. Asi murume akanzwisisa here mashoko akabva kuvateereri okuti ngaarege kuramba mudzimai? Iko zvino zvimurume akaratidza kuti akanzwisisa chikonzero nemukadzi wake vachiri vese haachatauri sekutaura kwaanga achiita pakutanga. Aiwa, tinotenda. Yes, pamakataura nyaya iyi pane vakawanda vaitsvaga nhamba dzemubatsiri akabatsira mwana uyu kuti mukwasha uyu nemudzimai wake anga ni mwana anga achingorwara. Ichokwadi muri yeZimbabwe nhamba yachinoti 0718 0781 150 770 0781 150 770 kana 0714 204 235 0714 204 235 ndinovimba ndidzo nhamba dzacho. Mobva mangoti paka mashoko paka magadwa hetikre kune amai vakafungidzira kana kuti vakapomera musikana kuti arudana nemurume wavo ndobva vatsvaga nhamba vachibva vadziwana vatsvaga nhamba vadziwana ndokutanga kusendera mameseji musikana kuti svika pano unowanika seiko pane zvondoda kutaura newe famba wakadai so musikana ndokufamba achiteera mameseji sizvaitaura nemumwe munhukadzi ndobva asvika vanzi wasvika panda kuudzo zvikanzi ndasvika zvikanzi wakapfeka zverudzi ndikuone zvakanapfeka zvakati vachibva wasvika but pakasvika mukadzi uyu anozviti iye anotorirwa murume nemukadzi uyu haanda kusvika ari wane wakachiwemba communication chala chambe zvadaro mhuri yeZimbabwe musikana yasvika zvikanzi right ndomabasa vari kuita kavo ndokutaka kurova musikana uyu ndokutaka kumubvisa zvipfeko ndachimudira mhiripiri yerudzi rwechile vachimudira kudaro vamubvisa hembe ndokutaka kumufambisa akashama achiswereredzwa nevana vakazoita mumwe munhu akavaudza kati zvavakuita izvi iyi mhosva iyi amai vemwanasikana vakatozviudzwa vari kwavari kuti ndo zviri kuitika kumwana uyu mwana uyu zviri kuitika izvi so pandapedzera iko zvinozi tapedzera nyaya enda kumapurisa vanhu vaenda kumapurisa pari zvinozi ndichazokuudzai kuti yapapi vakatonga vachinzi kudii pose paifambiswa musikana uyu akashama asina kupfeka anga asingatenderi kukukwenya nokuti angadirwa zvinovava achinzi aiwa iwewo handiri unoda varume ndikati kupe murume chaiye Zimbabwe ndo matongero acho here vanga vane V11 humbowo here ukuthi musikana uyu ari kudanana nemurume wavo ndo panonetsa kungoti kungosangana nemusikana ipachakairamba but ivo vakati aiwa unodanana nemurume wangu so kana nyaya iri kumapurisa ndo pachinatsinzwisisa kuti mapirisa vanotsvaga zvese because ava vanhu vakaita zvinhu zvavagara vaine mhosva kunyange mwanasikana uyu aidanana nemurume wavo asi ivo vakatonga kavasi vatongi munyika ino vatongi munyika ino tinovaziva saka vaudzwa kuti kukaitika mhosva munoripoti kwakati muchaenda kukoti yakadai so ivo pachavo haisi koti havasi magistrate kunyange vakaita magistrate havatongere kumba naiZimbabwe ndizvo here zvinoitwa waziva kakuti murume wako pane musikana waari kudanana naye ndizvo here zvinoitwa unge zvakaitwa namai vekuHeathcliff izvo 0713938538 kanyemba hamuna kuzotipaka mukana wekuti tikomente nyaya yakataurwa kana baba Isabel iya yemudzimai akafa achibva asiya katsamba kuvakuru venharaunda yairatidza kakuti vana vanga vari pamba kuti vana vemudzimai uyu nemurume wake vanga vasiri vana vemurume asi vevamwe varume right regai tizoti baba Isabel vaiti turudwe mupaka komenti yenyu kubva kakudarwara ndazonga ndakasika tinotenda ndiani watiri kutaura naye ari kupi ndiregai Samuel Gwaya paFlowers koma isimbirwa neiko naye regai Samuel Gwaya nditi munoziva kuti agasini ngochivhuvhuta mhepo nogona kumusangana nerimwe zidziwa rakakura aiwa asi maakunzwa sei ndinotenda mukoma tibatsirei chinzwe right regai timbotanga hedu nezvemukuru wekuzodyiwa mutumbi wake nembwa nangu ndangozoti sore hama because
kuchembera ndokwatikaita tose tinenge zvavakanga vachitoita zvakanaka vanhu vachimbopa chikafu dai vakaramba vachingoita saizvozvo then munongotiwo chero neutungamiriwo zvinhu zvakadaro handiti vanofanira kupindira pavanhu vakachembera kudaro. Pane zvimwe zvinhu zvandakamboexperienza ndichiona, munomboona panguva yaya tinotsvaka rusigiro iyaya munogona kutoona mudhara yakatoiswa mungoro kuti atonotsveta kana zorawo kuti vanenge vachitsveterwayo vanofanira kutoongororawo nezvevanhu ivavo. ndo yandanga ndichida kuti ndinyanye kuti ibate kutaura kuti avanhu kuti tingoremekedzanawo, tiremekedzane zvisinei kuti munhu ari kurwara uye akura sei. Nekuti tese ndokwatinenge tichienda ukoko. But imi munofunga kuti chii chakapa kuti veukama vasiye babara? Munomboziva here kumagedhika ungakupuka katinoita so zvandakaita ongororo dzangu ndega ndakaona kuti kana munhu akakura kusvika pamakore akaita se vanhu vanenge vatova nemubvunzo yavo yekutoona sekuti kana atova nezvaari kuti munhu anenge akutosuduruka paari kutoona sekuti kuti ndogona kutova nechaisirwa zvinhu zvake. Ndakazvitarira ndikaona kuti vazhinji vanodaro vanofunga kuti munhu angokura ega achembera akuda pane zvinhu zvinhu zvaanenge atori, asi yechingova nzira yaMwari yatofanira kutotenda Mwari zvekuti munhu asvika pakadaro ipapo achengetwa kusvika makore akadaro. Nekuti nezera redu isusu vamwe ava tinoperera mudhuze. Mufunga kuti ana Bhozhongora vanosvika kupi? Aiwa ndorata kule idzo dzinenge basa rawero kuzosvika ravana anorisirwa. Handiti aiwa tinete handida kubata cho uyo akarepa mwana uyo umbaro. Dai matondipa makii acho ndigare naye kuno. Moda makii? Munhu enga avhariwe makii acho mondipa kuno. Moda kuita sei nawo makii zai? Akabuda afire mujeri munhu. Zvinorwadza. Kana ndisingakanganise Bhozhongora akati mwana uyu ane 4 years handiti? Kana ndimiwo. Aiwa munhu akata usinya munhu apo nobuda mujeri. Asi ndabvunza Bhozhongora kuti ko bhesi iro hanzi risati rapwanywa chii chiri kupa kuti bhesi rirege kupwanywa? Ngariparadze bhesi iroro bozi mutoriro yauraya vanhu mutoriro. Madrugs auraya nyika kani. Ndinotenda mukomengo mutsai vaviri vatatu. Mukomba. Yes. Kaita basa ngoma kebi muswere zvakanaka. Kana nemiwo futi muswere zvakanaka maita basa nekusaradzwa kwamaita National FM Radio 6 minutes. Kanyembo jigirwa murora mombo. Alright, okay. Chimbotibatsira ndiwe baba wemukomana uyu awanikidzwa achishina nemombe. Varidzi vemombe vauya nayo zvikazita kunzira murora wenyu mombe yange chishina nemwana wenyu. Unoita sei? Ndoba ndikutaura kanyembo tana wakomana kuti kuye vada kuroora vapana ida. Unozati mudhara akaita zvakanaka ngotora mombe yake mudanga wopa muridzi wemombe yashinirwa uya. Asi akazochengeta muroora wake uya muroora azafanira kumuchengeta uya. Anofana kuraya mombe. Aifana kuenda naye kana kuna pasabhuku yensona chifuza kutoita ni oita sei nayo. Oruza hake mombe yake wani yanenge apa uyu. Kuchengeta yashirwa naye. Imimi vacho mombe vaita sei nemwana wenyu? Hapana ndatombogarwa naye pasi. Kana ndatomboendeswa kuchecho mero chechi dhimoniroro pane kuti azvizvege izvo. Kuti yasokuti apenge mupana kuyafitakura matombo kunogadzika. Yes. Kuti zviyasoita. Ndizvozvo. Haiti yenderane. Kuti yazosvika pasai saka apenge mupana hari right. So ndinotorombo kudara. Vaiwe.